Madoka chere wokwedu tadoka tauya nadzo nhau dzozuwa rochimakumi mairi nonhanhatu mwedzi uno wakurume. Nyasi muchaona katuni yedu yapuwa natonderai mati padandemutande reTwitter. Haiwa inosesa sikai mugoiona ipapo. Munhaudza nyasi Geza aburika achireketa kutoti ndiri kuziva vanhu vari kuporonga nyika. Kwai vanhu vari kudya mari yenyika wese ndiri kuvaziva mazita yavo agotanda kuburitsa. Kwai ndo vanhu vakatenderedza mutungamiri wenyika. Tabenukapo kare pasibusiso moyo pai vogoreketa kuti kwai tiri kutsvaka mbavha dzakatenderedza mutungamiri wenyika. Mandiwe kwai zvakamboitika zvinobenukapo kare, chinotenderera chinodzokapo karepo panzvimbo ibodziyo. Wareketiwa wari kusanganisira ana Tagwirei, ana Mai Munangarwa, ana Chivhayo Scott, ana Jojo Guamatanga, ana Panonetsa Mangunja, ana Tungwarara. Mandiwe unozodei kana mazita ari kuita kufoshonohwa kudari. Rekai tigoramba zvedu takaringa. Ati iwawa ndo vanhu vari kukonzeresa kuti Zimbabwe itambure. Vanhu vasaye zvipatara zvinomushongano zvese boka izvezvi kwai vanhu vakutobhadharisiwa kunyangwe nemari dzokupona wapwere. Mhanduwe pakaita kunyangariwa. Rekai tirambe takaringa kuti zvinoenda nokupi, asi zvicharamba zvichirwadza. Ipapa musangano wePolitburo ZANU-PF waitiwa nyasi waMunangarwa wazoburika wari kureketa hawo wakagara pasaiti nopasaiti naiyeka Guvheya aribe kana kuombera manja zvanga zviri kuita vamwe. Imi gore rino aiwa rekai tigoona kuti wanoperera kupi. Iwa Munangarwa wakandoti aiwa pasina wanotadza kuda kuti nyika ibudirire, pasina wanoda kuti nyika iite zvokuparadzana. Rekai tione kuti zvinosvika papi izvozvi. Tinenge takakuringirai tichikunyepai. Kuisiwa kwaSanyatwe iko kudare romakurukota aMunangarwa kwaino amwe wanoringana zvomutemo kunokona kunge kusiri kuitiwa zvizvino. Anokona kuita asi kwaimwisi hwagwetayo ndo unenge uribe kuita tuzvino. Kuno heno kuti vanoita zvomutemo magweta wachaendesa chere nyaya iyi kudare kana kuti zvichapera sei ticharamba zvedu takaringa. Nekutoti pano nyaya wamwe wagotofungira kuti peno Sanyatwe achatoramba kuti haiwa ndiri kuzvidaba. Paribe kuramba paya ndipo unotoona kutoti haiwa ari kutonga mbani. Rekai tione zvedu kutekaira kwazvo kuti zvinenge zvichitekaira sei. Tinoramba takaringa tichikunyepai. Wamunangarwa nyasi waita katomboka nyaya musangano nomavhenda mhanduwe. Kwai mavhenda achema akati aiwaka zvakiitika izvi zviri kuhwadza tibve mumugwagwa asi takavhotera ZANU-PF. Kunoka rekai tione kuti zvichasvika papi. Wagotoburika wakureketa kuti aiwaba izvozvi kuda kureketiwa zvokuti kwai musomuvhuro vanhu vaite zvokuratidzira tikuzvidaba nekuti zviri kutadza kusenza tusvinu pano nopano. Rekai tigoona kuti zvichasvika papi nekuti pakanyangariwapo. Mapurisa agoti mwedzi miviri inotera kusvikira kupera kumwedzi waChiwabvu kuribe munhu ari kubvumiwa kutekaira nozvombo mhanduwe kana kapanga kana ndandi chaiyo kupfura shiri nozvimwe zvakawanda makano wanotekaira notsvimbo wati kwai tiri kuzvidaba izvozvo. muHarare imomo kwai magonzi paribe chakadaro chiri kubvumiwa. Mhanduwe rekai tione ipapa zvaakutoreketa kuti motika dzaakugara dziri kusechiwa. Mhanduwe chindobatiwa uinayo unobva waita kuita unonyepa wabiya ako kuti mhanduwe pakaita kunyangariwa apa nekutoti wanoita kutashura chaiko. Wozimuseki wati wakomana kana wakasarira pakunyoresa kuti ugopinde mubvunzo dzogore rino aiwa achiita bauro kuita kunyoresa izvezvi. Rekai tigokunyepai mhanduwe kuti vanenge vachivhara rini. Kwai vari kuvhara zuva rochi 13 mumwedzi waChiwabvu. Elkamu
vanhu ngavaite zvinhu zviite zvakanaka. Paipo kare kunyangwe nevakanga vari pekuendesa basa ravo romakara, ngavachiendese basa romakara kuti zviite zvakanaka, wakone kugopuwa mapepa okuti wanyoresa. Ndozvo zvinhu izvo. Uku kuchinhoi kuno mukorokoza anonzi Enoki Rukowa ana makore 22. Hachemhandiwe akapfa. Kutopfa ipapapa akajiwa nongwena. Kuno ngwena ikaera yakubata zvisvinu, ikakubata pakanyangaritsa unobva waita kuenda. Aitoda kutanda kuunga goridhe rache, abva yamutaimira mhandiwe ikamubaya. Haiwa paribe chizvinu tikuti mweya wache uzorore murugare ipapo. Tiri kufarawo kunyepai mhandiwe kuti zvatagokunyepai nozuro kuti kwaiwapwerewo kuMidlands wagonziwa uye nodhora ribodzi kuitira iyo independence yakati kuuyai. Tiri kufara kuti kwaino bazi rinoringana fundo yowapwere tanga tiribe kuzvibvumira zvinhu izvozvo ndisuba wakazviita tikati kam ndo chibodzi chokutanda chawareketa chine musoro ichi. Tikaitione kuti zvinosvika papipo kare kuti wachabata cherei wanhu wakaita kuti zviitiwe izvozvo. Tikaiti kuona kuti zvinenge zvienda nopapi tinenge tichikunyepai. Wakuru bhangi ronyika watiwo mwedzi wokutanda wogore nomwedzi wechipiri wogore kwai takatengesa goridhe rinoita mamirioni 240 $240 million pachirungu. Mhandiwe aiwa ndokunaka uku. Kwai ipapa wakatotengesa zvikamu zvisere kubva muzanazvo goridhe pamari yakapinda kubva zvogore rapfuura. Tikati ndokukona kawo wakazviita hawo. Apawo vanhu vari kunze kwenyika vaakatumira mhandiwe mwedzi watabvayu mwedzi wakurume wai wakatumira 165 million $165 million pachirungu. Vanhu vari kunze vachitumira vabiyawo vari munyika. Tiri kuramba tichitenda mari iyi yakabatsira vazhinji kutoita kununura chaiko. Dai wari vanhu tatovatenza kuti ananunurai. Ndokukona kwaari kutiitirawo vari diaspora komu. Toringadzirikitika pasi rese. Kuri kunziko kuno vanhu vanosvika 50 vakabva kuno nyika yoEthiopia kana iko kuna ana Eritrea warimo muSouth Africa watiza mhandiwe kutiza pavari kuita sokuti wakabatiwa ipapo zvisiri pamutemo pokare zvawasingade. Mherekaiti kuona kuti zvinoperera papi kuti vanenge wazobatiwa chere kana kuti zvinenge zvichienda nokupi. Tinoramba takaringa tichizokunyepai ipapo. Kwai kuno vanhu vari kubva kunzvimbo yoChikarabha muSouth Africa inonzi Orania vatorisvika kuAmerica kuti vaende koreketa zvavari kuda kureketa kuti wakone kugopuwa mari yokuti wavake nzvimbo pokare kuti wati nyika yonjawo wegani wachada zvekuita nyika yoSouth Africa. Ndikaiti rambe takaringa mhandiwe kuona kuti zvinoenda nopapi tinenge tichikunyepai zvedu. Uku izvezvi FNB kwaino Pick n Pay ndo waakuisa mazita yawo pambasha dzoragibhi yomuSouth Africa yovarume. Tikati zvisvinu dai zvaenderera mberi makorokoto. Namibia yagototi vanhu goreka yofungira kuti America ndo yega yatiri kupa kuti itande kuisa mavhisa. Kwaiti kutanda kunyangwe nenyika dzakaita sana Britain nozhinji dzomuEurope chero iri pekuitipawo isusu kuti tinouyawo ikweyo mahara tiribe vhisa. Ndo zvatakundoitawo izvozvo. Tikati wakona apa waAmerica madira anoita Namibia. Namibia iri kutoringira kutoita mamirioni masvinu chaiwo. Toramba tichizvitenda izvi. KuZambia kwai ipapa dare ravo reparamende riri kutofunga kuti riingidzire nhamba yevanhu vari mudare reparamende. Imi zvimwe zvacho dai wambosiya dai wamboreka dai watoita kuti watoderedze nhambayo mhandiwe zviite zviri nani. Tikaiti goona hedu kwazvinoperera kuti ndokupi. Ipapa Sundowns
inenge anota mhanduwe pokare noAl Ahly, pokare neES Tunis neWydad kwai dziri kupiwa mamiriyoni mapfumbamwe anochidimbo 9.5 million US dollars pachirungu, kuti dzakandosvika basi iko kwaitambiwa mutambo yoClub World Cup. Tikuramba tichitenda tichiti makorokoto mukatikidzwa kanyasi Donald Trump nowabiyache waagoti haiwa ana vhanzi waye waagototi hai isusu tinoda kutoenda kuGreenland, nyangwe waridzwe ikweyo wari kutida aba tinoda kutoendako musochishanunu. Tikaiti kuramba takazviringa kuti zvinenge zvichitikaira sei izvozvo. Tiri ipapo mabuja rikaiti gumire pano ndini wenyu mhandiwe onhau.